Kusangana zvekare kwatiri kuita paCulian TV muri yeZimbabwe. Kana uchangosvika pana very first time yako, gara wasubscribe, wokomenda, wolike, woshare. Ndoramba ndichidzoka nema-updates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika. Nhasi ndava ndine nyaya panapa. President Emerson Mnangagwa vanga vari kuVic Falls uko kuruda kugadzirwa ground recricket ikoko stadium iri kutoda kutoningina ende vanga vatoenda kunoleya a-foundation. Chidhina chavo vakakanda mu-foundation vachidedzera kuti let the construction begin. So panapa nyaya according to ZBC News Online vakataura kuti President Emerson Mnangagwa, who has laid a foundation stone to pave way for the construction of the Mosia Tunya International Cricket Stadium and associated facilities, says the vision is to create a world-class facility that will put Zimbabwe on the world map. He said the stadium will enhance the natural heritage in the resort area. President Mnangagwa says Zimbabwe is honored to co-host the International Cricket Council Under-19 World Cup in 2026 and the Senior Men World Cup in 2027. The said stadium is set to be completed by 2025. But muri Zimbabwe ndasangana nenyaya iyi ndine imwe post yandakasangana nayo ye-certain Zimbabwean achicomment about nyaya iyoyi. I think 6 days ago yanga yanga ari kutaurawo achibudisawo 5 cents dzake panyaya dzestadium. Of course tese tinoda development munyika, nditi tinoda kuti zvinhu zviite, handiti, ende tinodawo kuti nyika yedu kana kuti ive a better place. Even kana kune vanhu vazhinji vari kugara outside Zimbabwe munokwanisa kunyazondenzwisisa because munenge makaenda muchiti mukunotsvaka magreener pastures, unenge wakutoshuwirawo kuti Zimbabwe izovawo greener pasture kuno mwana womwe munhu vatozomhanyawo vachitsvaga mabasa kuno kwanditi. Panapo hopo chimwono anga akanyora akati, I have seen stories about Zimbabwe cricket building a 10,000 seat stadium in Victoria Falls. Building a new stadium is a good idea implemented in the wrong place. Victoria Falls has no problem attracting tourists who came to see its purity and natural attractions. Building a stadium there destroys the whole idea of Victoria Falls being a natural habitat. There are many places in Zimbabwe that would benefit from having a lot of people coming in to watch cricket, such as like Mutare, Gweru, Masvingo, Marondera, or Bulawayo. This would help these places develop, which you can't say it's not happening in Victoria Falls. It is like building a stadium in Kruger Park or Niagara Falls. It is a plainly ridiculous idea. Imagine tourists coming from around the world to see this natural wonder being mixed up with sports fans. Crazy. While the idea of promoting sports is generally positive, it is essential to consider the potential impact on the natural environment and the overall experience of visitors. Victoria Falls' natural beauty and ecosystem are what draw tourists to the area, so it is essential to preserve this unique environment. Building a large stadium will harm the surrounding ecosystem, increase pollution, and disrupt the area's natural beauty. Mixing sports fans with tourists who came to see the natural wonder creates logistical challenges and potentially diminish the experience for both groups. Promoting sports and tourism in areas that needs more economic development could be a more effective strategy in the long run, while preserving the natural beauty of sites like Victoria Falls. It is important for decision makers to consider the potential impact on the environment and the local community when planning new developments, and to find a balance between promoting sport and preserving natural habitats. Promoting sports and tourism is important, but it should be done in a way that respects and preserves the unique environment that make places like Victoria Falls so special. So nyaya panapa ndekudai, so this guy who ari kucomplain nawo ataura kuti zvekutogadzira cricket stadium zvotoitwa izvozvo, it's a good idea, but idea iyoyo yaitwa pa-wrong place, because Victoria Falls yagara itori tourism attraction nakudhara, and the stadium haina chaichawedzera kuVictoria Falls, no.
but iri kunzi stadium inogona kutozokanganisa ecosystem dzeikoko pokuti matourist auya vari kuona zviri kuitika pavic falls vakutokanganiswa nestadium pakuti stadium rikauya richazokonzesa futi pollution ikoko marara anenge akungoraswa zvinongoitika pamastadiums pepe ndo zvimwe zvezvinhu zvekutaurwa panapa nethis guy but mhuri yezimbabwe isusu panapa chatinoda development maideas anenge achitaurawo vanhu pfungwa dzinenge achitaurawo nevanhu tinodzidawo futi but muchishona tinowanza kuti yadeuka president Mnangagwa vatoenda kutonoleya foundation kuti let the construction begin zvatotanga but ameno dai vanga vari kutiwo vanhu vanokwanisa kuti pauda kuitwa chinhu maonero angu pauda kuita something vomboisawo kuma-citizens vachinzwawo kuti munoionawo sei nyaya yekuti tizodai so I think zvaigona kubatsira but muri yezimbabwe ameno munoionawo sei nyaya yekuvakwa kwestadium kuvictoria falls hanzi yaifanira kuvakwa kune mamwewo matowns mamwewo ekuti hakuna green because imi muri kuti since iri kutohosta world cup nakudhara zvanga zvakanaka kana ikaiswawo kana mblawayo masvingo orogweru even in Mutare. Tell me what you think. Munoionawo sei nyaya